Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatinoita zvekare pano paHadzirare 263. Walaika here this video? Vadikani ndatiitei chimbi chimbi pakulaika this video zvibatsire kuti video rino rifambe kune hama neshamwari. Kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates zvonhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Mhuri yeZimbabwe, I really appreciate you nesupport yamunopa nguva nenguva pano pa this YouTube channel. Rudo rwenyu runoita kuti ndikasike kudzoka nemanews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe ndishingirire kumhanya. Vadikani ndine audio yandinoda kutanga ndakuisirai. Ndakuisirai audio usaskipe ndine video remutauni. Situation yanhasi, mumiriro wazvakaita vanhu vachitaura mufungiro wavari kuita. Interview iri kubvunzwa vanhu vari mutauni kuti mazuva ese aya zvasiyana here nezuva ranhasi. Kuti munzwe audio, wapedza kunzwa audio tozvonofika comment section but ndichadzoka futi nevideo. Dati munzwe audio. Angurega ndikutaurire. Shutdown iriko iyi chipiri nechitatu. Vanhu vakangwara ngavagare mudzimba. Kuti ukati tucha unosangana nazvo. Vanhu vakangwara vanoda kuvaka nyika ngavagare mudzimba. Vanhu tiri kuda change, vanhu tiri kuda zvinhu zvishanduke. Tarisai nyika yaparara, haina mari, haina mabasa. Nyika vanhu vari kutambura kunhonga svosve nemuromo. Hapana chekuti tuwa musi wechipiri nechitatu apa. Ngatigare mudzimba. Ngatingovharai madhoo tokiya. Zvogara zvakadaro. Kusvika rini upenyu hwekuti vepamatopu ndovanenge vachipanana mari. Ingava nyika inoita basa rekutengwa vanhu. Nyika isina justice. Nyika isina mutemo. Inoti journalist anosungwa asina mhaka. Atoingwa pabasa. Ari kuita zvebasa. Haisi ndururana, haisi mbavha, haisi mhondi. Anonyimwa bail. Vanhu vanongosungwa zvisina nemusoro wese. Kusungwa kwevanhu zvisiri pamutemo ndo zvatiri kuramba. Kushaika mabasa munyika ndo zvatiri kuramba. Zvekupambwa kwevanhu izvo tiri kuzviramba. Zvekungorova vanhu izvi tiri kuzviramba. Hatisi kuda hurumende yakadaro isina justice. Hurumende inofarira vanhu vachipondwa, vanhu vachipuwa vachadhabhwa nayo mafocuna akati kuuya. Hatidi. Kana paina achazotonga zvake nyika ika, ngaatonge nejustice. Ngaatonge nekunyatsoziva kuti takabereka, tinonzwa hura kurwadza, takabereka. Mwana weZimbabwe afanire kungotochwa mhani. Vanhu garai mudzimba. Next update video rikutsviriridza mastreets social media reinterview iyo yanga ichibvunzwa vanhu. Vamwe vanga vachitiyo zvakangofanana, umwe wangu achiti zvakasiyana nekuti vanhu vashoma mutauni muzuva ranhasi. Hanzi vanosidai vawanda. Vamwe ndo vari kuti aiwa zvakangofanana nemazuva ese. Vamwe ndo vari kuti ko takazoshaya mari dzemarenti. Vamwe vari kutaura zvakasiyana siyana. Iwewe semudikani wepaHadzirare 263 uri kufunga kuti chiyo nesituation iyi? Uri kufungawo kupa mazano api pane nyaya yakarungwa navageza iyi iri kutsviriridza mastreets esocial media? Ndikumbura kuti zvadofika comment section. Ini sechikomana Hadhirare ndichange ndichiti turi zidumbu rangu ndichimhanya nemanews echokwadi asina nhema mukati. Zvese zvechokwadi muchachiwana panapa. Hadhirare 263 ndiyo ine chimuti sofa. So zvanda kuita dakusiya muchiona video, apedza kuona video tozvanofika comment section. Ini sechikomana Hadhirare ndafunga kukutizai. Tinosangana zvekare manje ndine update mboma, saka garai muri stay tuned. Much love. Saka ndiri kukumbirisa kuti aonogeza paari auye nepano pana report yakawira neAbakoni ndimbotaura naye kuti ari kuzviwana kupi zvinhu izvozvo.
for the meantime is not business as usual because vanhu vachiri vashoma watasa mazuva ese vanhu nguva dzinozoona kudai vazara mutauni. Maybe later on vanhu vangonozarawo. Rasta tiri muno mutauni pakanzi stay away but tine dambudziko rekuti muZimbabwe ni tinoita hand to mouth saka tiri muno because of takaiswa mazuva mairi hatikwanise kuti tirarame. Month end takatarisa nemarent taubhadhara marent saka zvinhu zvacho zvinozoteremera saka tinoita hand to mouth saka tiite mazuva akawanda hatikwanise kubuda mazuva akawanda tichikwanisa tiri stay away. Makusena ano zvinenge zvichakadzikira asi pamwe nekufambawo kwenguva zvichaita sei nekuti vanhu vari kupinda mutauni. Tatambudziwa mani nevana Geza kungodai tavharigwa mabhazi hachafambi isusu hatichashandi takutongonzima takutoita secovid Geza tonasiri covid because isusu tiri kutoti titsvage mabasa Geza kuti kwanzi yakovhagwa anovharisa sei zvinhu zvacho isusu tichida kushanda isi tiri kutsvaga mari ari kutsvaga kugwa nesu vanhu vacho hapana pangatungamirira tichitarisira kuti tishandisa isi tichitarisira basa tozouya kuzotorarama semunyika isingashandi nyika isingafambiwi nyika yakalokewa tineta lokegwa manje isusu hatichagoni kurarama upenyu hwatajaira kurarama ngangotirega tizoraramira life yedu yatagajaira todori nelife yedu yatajaira dorarama iyoyo yatajaira kubva tichikura ndo yedu chachayo ndo upenyu hwatichiri kuda kwake kuya ngambomira zvokutishungurudza ava kutishungurudza iko takatanga ti vamwe vakambofara vamwe vakatsangwa but iko zvino tose takubhogana mai kwezi hapana mwana ari kushanda iye mashopu ari kunonoka vhuro vanhu vari kuswera ivo vanoni tiri kutokona kufamba zvakanaka ndatenda nenyaya chirongwa ichi mamiriro achakaita chenge chakatinakei asi chabhaisa pakuti vanhu pavanga vakatarisira kuti zvinoitika pose pazvaitika uye vanhu venge vaine nzara 2 days vari muholiday apa zvazozongoita nepamwe vabva vanzi garai kuti muholiday 2 days vasingashandi saka ndioona kunge ndo zvauraya nyaya yese asi ngadai ngazvita pamberapo zvaigona kubudira vanhu vange vambotiunganidzei. Thanks. Zimbabwe ndiri kukumbirisawo chaizvo kuti musateerere social media especially panyaya dzageza. Geza munhu hatisiri kuziva kuti akabva nekupi asi ndiri kuona vazhinji kumutedzera kwacho ndiri kuona kuti haana maresults ari kuburisa asi Geza aripo pakukanganisa mhuri yeZimbabwe pamashandiro even chaipo kana kune vamwe vakasungwa haana kwanisa kana kunovatora kuratidza kuti iye ane simba rainari pamusoro pemhuri yeZimbabwe. Chinangwa chake ada kuomesera vana veZimbabwe saka ndiri kukumbirisa kuti aonewo Geza paari auye naye pano pana Leopard takawira neAbakoni ndimbotaura naye kuti ari kuzviwana kupi zvinhu izvozvo. Ndakupedza zvangu.